Hello guys, Masquera say, how are you guys? How are you? Yes, I said guys, and this kuzomira kufambira nyaya idzi, ticharamba tichifamba nenyaya idzi kusvikira tasvika pamudzi wenyaya. Anditi kusvikira tasvika pane mudzi wenyaya, takati tichafamba. So guys, I'm urging everybody with any small information that you have. Any small information that you have, right? Tinokumbira uite come through with that information. Small info, bring it on. And so that we gather our own evidence, right? Let's gather our own evidence, guys. And I think it's high time my diaries, right? My diaries, I think it's high time now we have to look for a private investigator to help us in this matter. I think it's high time now. Tishibatana. Tichitraga private investigator atichajeka one andika tonotonga nzamari tichingompanya atitsvagire zvisere, because the story that I'm hearing are disturbing. Nyaya dzandiri kunzwa dziri very disturbing. Mufunge. However, I'm going to give you again something that came from ikoko zvakare. I'll play the audios and it because handisiri ini ndikutaura andika pane vanhu vari kutaura chatiri kungoda isu tingoda kuti pave nekuringana kwenyaya yemwana ushu andika mai vemwana vawane closure. Ndiri mai ndiri mubereki anditika vazhinji venyu muri vabereki pano, chero usina murume chero ne murume uri mubereki anditi zvinorwadza guys. We are not going to take this lightly anditika now, and it's high time now Department of Education tafunga tichilaisa pakona guys with your help antika so that they address this matter. At least we thank the Lord kuti the docket has been reopened antika ranga richinzira vharwa iri. So nasi tina mudzidzisi wepachikoro azozvipira kuti ini ndakudi ndaivepo the day in question antika I am now ready to speak the truth to the world, because I'm also a parent. Ndinorwadziwa kana ndichiona nyaya yakadai so ende zviri kuitika, but chokwadi chiripo animona. Saka ndiye watauya naye nasi guys, asisati ndamudedza kuti ndimubvunze pafoni panapa, regai ndigare ndakuudzai kuti akuruma nzeve ndewako anditi isusu vamwe hatina utsinye hwekuti takawana information or something tinonyarara. Vese vane FNB, ma FNB account holders, check your accounts andika mese mune ma FNB anditi accounts, bank accounts, check your, because they've been frozen. They have been frozen zvanezuro ese andimaona, they've been frozen. Saka kazhinji kacho kana usiri kushandisa usina mari mukadhi kashoma kuzviona kuti apa ndataurira kuti vamwe vanotambira muFNB unongosina mari kozvina ushandise kadhi, wozoti musi wa 23 wakuda kuenda kubank kuti unotora mari wowana mari hakuna anditika zvotanga kukunetsa. Saka kana kadhi rako rakatoblokwa, enda kuFNB izvozvi, go to FNB right now antika unogadzirisa zviri kudiwa anditi enda kuFNB kozvino unogadzirisa zviri kudiwa. Vangava nemaZPS permit, ZPE what permits ai anditika vari kuti huyai nema-application amakaita ekutaridza kuti maka-apply mama-permits. Saka kune vaya vane zvivari kuita zvima-permit zvefake, regai ndigare ndakutipai I was there ndandiriko anditika ndandiriko inini. My account was also blocked, frozen yesterday anditika yatozovhurwa manje apa, because inini handisi ZEPS permit holder yaya, handina permit iyoyo, but vanga vangoblokera maforeigner ese, whether une permanent resident, whether une vanga vangobloka. Saka zvakwauriwo kuenda kunogadzirisa, because vachi vari kuscreena hanzi yangu has been frozen for 3 months handisi kuziva. Saka pamari yepay apa ndo pandiri kuti ndigare ndakuudzai, plus vamwe mune mari dzenyu dziri muaccount antika it's high time dzatofuridzwa iko zvino, havana kusenda message, havana kudi vangobloka andimaona. Saka imimi zvomozongoita maiwe mainyasha haugoni ungouya woteerera here life. Saka unofunga kuti murume mukuru ane ndebvu angauya kuti nda kutestify asingasi zvaari kuita here zvokuti wauda kutanga kuti. Saka mai vemwana vari kuti kudi navo ticha atange kuviga asauye neinformation ko mai vemwana vari kutsvaga justice. Munhu mukuru, tina vanhu vakuru chona takadai, munhu mukuru, baba vakuru vane mhuri yavo zvavari kutoita vatogara pasi vakataona kuti zvakatokodzera kuti zviite oda kuti vakazouya havazopindi pataiti yei yatandiki kana ichiri right chimbocheka futi nhasi. I'm just telling you, be prepared. Kana kuti pada zvaitwa muRustenburg chete asi zviri kuenda kune mamwe matauni.
ndikutaura FNB ndikutaura FNB pada zvatangira kuno zvikuyo kwenyu because ndandiriko anditika nhasi vanhu vari kuchema maforeigners zvikuru sei vedu vemazimba zvakaoma mufunge permit handimuzati permit asadza expire dzevanhu ava dzemazp what idzi dzino expire muna December anditika kuri kunzi uya neapplication yawakatoita tione kuti wakaaplya kana usina handizi kuti mapemiti yanga akanyorwa nemaoko here havachadi zvinhu zvakanyorwa nemaoko mapemiti aya provide permit yakaprintwa kuti yakanyorwa nemaoko animaona ameno zviri kufamba sei handisi kuziva zvimunyanzo kufamba sei ufunge nokuti grace period haina natombopera mufunge saka nyaya iripo chega ndikupei tip because ndaichitaura nemwe munhu anichandamo wandowirirana naye kuFNB kunoko saka imimi kana maenda mukaona zviri kutaurwapo hamusi kukwanisa kuzviwana handi ibvai mati ndiise kuhead office inini I want to take all my money handichadi kurenewa handichadi kucontinue neFNB handika saka ndivhurire nditore mari yangu ndikudzokera kuZimbabwe handiti then vanokuisa pafoni utora neveti kuti zoti inini I'm no longer interested nezveFNB because handisi kurenewa permit yacho because ndikudzokera kumusha wobva waaplya mari yako kuti upiwe mari yako otherwise hanzi vakafuriza nezuro yes nyasha yes yakafuriza nezuro wobva wapiwa mari yako yese wotora mari yako uita imwe plan hanimaona kanda kunovhura Standard Bank indai kuStandard Bank guys ine maaccounts emaforeigners Standard Bank ine makadhi emaforeigners havatombodi zvakawanda vanongoda passport yako iyoyo inenge iri valid handitika neproof of residence endai munovhura ikoko handiti endai munovhura ikoko maaccounts kune vasina maaccounts weva and kana une passport yako iri valid ine madays please endai kuStandard Bank munovhura ikoko turikuda foreigners account vanokupai hanimaona vanokupai ndati ndikurumei nzeve nokuti unozoti turi musi wa30 murungu anenge aisa mari hanimaona asi mari hakuna paunoti kadhi rakablokwa hanimaona saka kana kuFNB kuri kukunetsera kuti hauna zvikwaniso inda inonzi kuStandard Bank hanzi neAfrican Bank hanzi handizivo African Bank but African Bank yacho haina kuwanda mabhengi acho haina kuwanda saka anotonetsa anenge kuti munonomira mazikiwo akadai so anonetsa hameno ingoindai ndizvandikureva changu kuti yemaforeigners account and iriko vane makadhi emaforeigners account ariko andimona indai munovhura yangu account yeFNB unblockwa mai mandikati ko muri kundibvunza chii because inini handina kubata mapemit aya and everything zvangu zvese zvitori in order why did you close andimona zvikanzi toda painonzi exemption wati chichi fomu racho andimona fomura ina handiriwana handina ndatozoprintigwa nevebhengi kuti ndiri file zvikanzi akaunzwa nevebhengi zvikanzi but fomu iri riripo vakafila fomu iri 2015 vabva kufila fomu kangani zvikanzi it's too old just because sene mininge chiza kuti uri musiforeigner maimwana patina ndipangu kunge ndichibvunzwa sezvo ndatozoprintigwa nevebhengi ndikatozotanga kurisaina nekurifila nekudi kuti ndikwanise ku hello tamuka mamukase dambudziko ripi ramai vaLivingston mota sati dapira munya chitaura yenyu tinzwi munhu wechiwe kurapa heya orai zvakanaka muzongoisa kuWhatsApp ndo kana vachibvumirana nazvo ndovapa orai sharp saka endai munogadzisa maaccounts guys endai munogadzisa maaccounts enyu guys endai munogadzisa maaccounts enyu musazoti handina kukuudzai handiti musazoti handina kukuudzai ndakuudzai ndakurumai nzeve kuti mugare makaziva handiti right zvakare ndinoda kutenda Anita wepano padiaries anti ari paUK thank you very much for the good deed yawaita thank you Anita thank you very much may God bless you anditika wainitiator kuti mai avadzokere kumba mai vaLivingston vainde kumba anditika watenga ticket kuti vafambe vainde kumba thank you very much mudiary uyu mumwe wedu andisitana vari kufona iko zvino satatambombira vari kutofona handizoti ndinodaira kuti kudi amene kuti ndizvei hello
Hello. Hello. Right. Saka gaitidedze mudzidzisi. Inezvo ndakatiza panapa ndakatiza butler ndandowa mbavwini. Kati nganditize butler. Mbavhu dzangu dzadzogwadza sikana kana kati nganditize. Hello. Hello. Yes. Mukasei. Tamuka. Taswera tinoda kutendai nekuuya pajekerere kuti musazvivige. Muti inini I was there. Musi zvakaitika kusheka kwemwana. Ndoda kuti nditaure zvandakaonawo because nyaya iyi tikasawana information yakakwana zvokwadi inotsikwa. So we are gathering every information so that tinonge tine voice rekutaura zati aiwa apa pakadai makabvunzira pakadai makadii handimaona. Those we have to help mapurisa nawo kuti vaite basa ravo, to push them kuti vaite basa ravo because otherwise hapana chinobuda. Anmona. Saka imi muri mudzidzisi mamuri pachikoro patime. Can you please introduce yourself since mati muda kubuda zvenya we don't mind kubuda pa public anditika mobva matsanangurira zvakaitika musi uyu pachikoro. Oh, it's okay. Ini ndoitwa Karadzandima Douglas ndanditicha ipo papo. Ndaishanda pa St. Matthews. Ndakazosiya basa ipo papo musi wa 8 February this year. Alright. Saka musi wa 6 December ndipo pakaitika patakafika pachikoro pozi ndasikagari pachikoro inini. Saka takauya pachikoro musi wa 6 December which is on Monday. Then takauya pachikoro takaitwa briefing na headmaster but tatongoudzwa kuti yaLivingston wakarohwa zuro nemapurisa. Saka headmaster ndiye akazoti briefa tiri maticha tose akatiudza kuti wana wakaita musikanzwa wakapinda mutakishop then papa ina Livingston. Saka mapurisa takazosheedza mapurisa wakazoinvestigata wakamubata ari iye wakamurowa chako chaiko wakaziya pekumubata marwero wacho akaitwa akabataura nyaya dzake dzese. Saka ndiwo matauriro akaita headmaster ipo papo tiri saka andazi muri kuti headmaster ndo vakataura vachikupai briefing sematicha kuti vana vakaita musikanzwa vakapinda mutakishop yechikoro ndakamenza kumapurisa vakamushanda vakamurova zvokumurova chaiko kusvika ataura zvese ndivo vari kudaro headmaster. Headmaster akadaro then after adaro takazozwa narrative kubva pane vanhu vanga varipo because it was weekend yanga iri musi weSunday pazvakaitika. Saka ini I didn't stay pachikoro. Saka takazopiwa narrative nevamwe vana vechikoro vachitaura vachiti zvakaitika nezuro Livingston akarohwa airohwa mumadziro achikandwa nepawindo kupinda mumwe wacho aitwa zvokukandwa pawindo achinzi kwira and so whatever. Topatana Pride takamuona kuti very day racho Pride then vana vakati ndio zvakaitika nyaya iyoyo. Saka soon after headmaster briefa nyaya iyoyo vaazongoti but Livingston hatichadiba hatichamuona. Saka ini ndichingobuda imomo meeting iyo brief iyo ndakatoudza headmaster vandatomutera ndikati head zvamataura izvi but I think issue inenge iri sensitive pakuti mwana kana makuti hatisi kumushaya iye akatomborohwa nemapurisa anogona kunge akasustain kana kuti afunga kuzvisungirira. Headmaster akati anodzoka tine pepa radonyorwa pepa reEnglish richanyorwa. So what I did ndine shamwari ndonamata nayo iri kumurahwa building mupurisa ndakabva ndakangomufona ndikati tine kesi yakadai because ndakangosenza something sinister panyaya yacho. Ndobva ndatongomufonera ipo makusenaya tine kesi yakafanira yakati mwana anzi akarohwa but mupurisa akarohwa anonzi mandizvidza ndaende umwe wake umwe chandiziye zita racho. Saka ndikanzi Karadza shamwari nyaya iri sensitive hazvitoiti kuti mwana arohwe nemapurisa and so whatever. Saka udza headmaster kuti mufonere mapurisa kuti kesi mwana hasikwanika. Saka inini kuzodzoka ona headmaster kuri kunda ndangobva ona headmaster ndichimuudza izvezvo ndakabva ndatongoona kuti hazviite futi because aramba akati mwana anodzoka headmaster. Saka from there totogara pepa ratupa rakanyorwa tobvunzana tese kuti mwana auya here totoona kuti mwana hapana
umwe ticha anga aripo pachikoro akatanga kupinda musango akatanga kutsvaga ega seiwawo vatanga kutsvaga wega mwana vachitsvaga akaita nenge 4 days during this day achitsvaga mwana akatomakwa naheadmaster kuti ari kutsvagire mwana tozozwa zimai vaLivingston auya ndikatoudzwawo zimai Livingston auya but anga asingatenderwi kuti aoneke nesu during the day aigara akavharirwa umba kwaheadmaster manheru ndopawaipinda musango wotsvaga mwana saka indakatombomutsvaga inini personally mai wacho ndikamushaya anga dzaenda kutakishop kubva uye kuprimary ndovandamutsvaga ndovandamushaya then tavadazosvika pakuti tava kuvhara day before closing mandizvidza akauya futi pachikoro manheru I was there then pane musikana aitorwa kuendewa naye kotsvaga iye uyu wacho Livingston saka musikana iyoyo akazouya achichema mustaff room tiri mustaff room akati sei ndunzi ndamandizvidza ndada nditora kuenda nemi kumapurisa bhozi anzi iyo ndio vaishamwadzana naLivingston saka daenda nawe nachimapurisa and I tried to call mama vemusikana iye kuti titaure kuti mandizvidza but achimuti alright kana iwewe I wanted to give him my phone kuti arecord kuti aende nefoni arecord kuti since ari muperekena kuti iwewe daenda newe kumapurisa kana ndioruziva kuna Livingston akati apana zvandiri kuziva mwana akachema tikati saka I wanted to kuda kuenda kuona mandizvidza but I knew kuti mandizvidza aida kuzoshandisa mitemo yake yekuti ndiri mupurisa and so whatever saka mwana ndakazongomuadvisa ndikati you don't go back to kwaari iwe chienda kuhostel kana achinge azokushedza tichiri panapa tozoona toita sei saka anenge asingazoshedzwa mwana but ndiye mwana aitorwa kuenda naye usiku namai wacho paienda maticha amwe ndoziya 3 aienda naheadmaster then tosvika pakuvhara tatovhara saka taingobvunzana nevamwe maticha mwana azooneka ri mwana pakutoona ri mwana haana kuoneka then inini ndakazombosanganawo namai wacho kuharare ndakazosangana naye kuharare namai wacho because ndaigara ndichiziyana namai wacho before pafoni since ndaiticha vana wake 2 iwo wavo saka pandazongomubvunza ndikati kumai mwana akazooneka zvandasangana naye muharare ndobva ndatara naye anga ine umwe hanzvadzi murume wake ndobva ndakutaura nyaya ndikati zvakaoma kana asichaoneka saka muri kuti asendiwo pakanditsanangura nyaya yekuti taenda kuheadquarter kuharare wakafambira zvakati saka from there ndo pandakazongosiyawo basa patsonzo inini ndobva ndazouya kwandiri kuno saka ndo mafambiro akaita nyaya saka ndaingogara chingokomunikata namai wacho ndichinzwa kuti komwana zvai zvekungoti uri munhu arorwadziwa kuzvazvondinetsawo but I did not much kuti ndinoinvolva munyaya yacho zvakanyanya saka with the time ndo pandakazotoona kuti headmaster akuzobvunzwa ziko mwana ari kupi chichi basi mwana achingonyeba achingotsika ndichitobvunza mamwe maticha iwo wechikoro zvikanzi mwana haakopa saka ndo mamiri akaita nyaya iyoyi right maita henyu Mr. Douglas, thank you very much for coming forward. Right, mati headmaster vaibuda usiku nemamwe maticha 3 vachienda kunotsvaga mwana. Ndoda kukumbira kubvunza kuti mukama wematicha aibuda naheadmaster aya usiku wakamira sei? Aingoriwo maticha akangotorwawo mukati mamwe maticha here kana kuti panga pane personal relationship kanga karipo? Vanongoita ushamwari 2 of them vari kumadmin vaive vacho umwe wacho anombodriva mota yechikoro saka vanhu vaiita ushamwari navo but ukama wanga usina but angoita ushamwari nawo maticha iwawo nanhasi pandakadonzwa kuti vana madhambosa vakasvika kutsonzo umwe wacho akatotaura kuti handizvizive but one of the teacher anga aripo pakarwa mwana anga atoripo I know ndine mazita acho kana achizodiwa ndinopai mazita ematicha iwawo. Okay, right. Saka Prince Tisha mavatevera mukavabvunza kuti muri kuona zvaitika pamapurisa hahasi kubvumidzwa kurova mwana pari dangerous apa nokuti mwana agona kudaro akatiza akanozviuraya handitika ende zvechokwadi misatiche pachikoro pakamboitika here incident yekuti kune mumwe mwana akambobatwa before akaendeswa kunoroheswa kumapurisa? Pane wakamboitwa mwe wana wakamboendeswa ini ndakatenda ndikatomutera kumapurisa inini vanga vabatwa nembanje anga iri hama yangu mwana ndi ndakazotomutera kumapurisa tikaenda kotora mwana saka headmaster aripo kaunhu kake but anga asinga wana ipo papa wanga asingarohwi marohwerwo akaitwa Livingston ba vaingotorwa akangoipaita mhosva vachingoenda
pamba chaigona ungatanga aitaurira mubereki but ishe kuti mubereki akataurirwa iyo ndoiziva kuti hapana mubereki akamboudzwa kuzi mwana ada kumwendesa kumapurisa. Ini ndakazotombomubvunza rimwe zuva ndikati but headmaster zvamunongokurumidza kungoti pakaitika nyaya yemumhanya kumapurisa tatori meeting azandoti tikada kuti nyaya iyi ifambe zvakadai ndikati but I don't think because inini kutaura chokwadi ndini ndatori necourage because kuofisi kwaheadmaster I think ndakaenda 3 times or not 4 times ndichibvunza mwana ndikaenda kuofisi kwadeputy headmistress ndikati madam this case I think is sensitive, why can't you just look for mwana zvikazi na madam tichazoenda yekuendera naheadmaster but headmaster pesipandaenda kuti ano mwana achaoneka titori briefing tamutaita headmaster ine zimachi tutaura nyaya dzakadai idzi ko nyaya yemwana kazi anzi ariko zvaingoti anzi ariko mwana ariko but ndaimboona kuti munhu anongokavhiridza zvinhu uyezve headmaster wacho ane nyaya dzakawanda dzinomutera dzakaitika kumashure but pandingagona kusadzitaura hangu because tutaura nyaya yaLivingston. Right. Asi imimi kuziva kwenyu pachikoro saticha semudzidzisi handiti noti vana kana tichinge takupai vana mumaoko menyu upenyu hwevana wedu hunenge wa mumaoko menyu imimi ndimi munenge makutonyatsokona kuti mwana arwara iboarding school kai saka upenyu hwevana hunenge huri mumaoko estaff yese yepachikoro kubva kuna headmaster kusvikira kuna guard anogadha pagedhi handiti ndimi chimekeshota vana vari protected vana vari safe vana vari kudi handiti zvinoita here pachikoro kana kuti zviriko here pachikoro kuti mwana anotorwa oenda kunoiswa kumapurisa mai vemwana vasiri present onyereswa mastatement mai vemwana vasiri present. Is that possible? Aiwa hazviite isusu sevarairidzi tisinotorwa sevabereki vevana pachikoro saka kana mwana aita musikanzwa tinotanga taona konzeni kubva kune mubereki totaura kuti taita dambudziko rakadai ende kana takuenda kumapurisa kana azi adaenda kumapurisa anoenda mai wacho aripo toenda nemwana saka zvakaitwa zvakaparwa mhosva uyezve isusu sematicha tine it's our obligation yekuita speak out kana nyaya yakafanana neii yaita because anonzi headmaster anongozi headmaster but headmaster kana achinge aita go wild isusu tine right yekumuribuka kuti sei zvamuri kuita handizvo kana kuripota this case. So inini I knew kuti zvatakaita ini ndaenda kwaari ndichimboti pamwe achanzwisisa saka kusvikira ndazosiya mupasonzo but inini ndaienda nevamwe maticha aienda but vamwe vazhinji vainzi vafanirwa zive nyaya idzodzisi vafanirwa zive nyaya idzodzidzika saka it was our obligation as teachers kuti headmaster akaita go wild tinomutaura kuti zvamaiti hazviite zvakafanira kuti pakarwa mwana ini ndandine right yekutaura kuti headmaster mwana afanirwa arohwe mupurisa afanirwa arohwe mwana kana makurowa ndakurekota ende ndakutoripota case saka pakarohwa paine mamwe maticha anga aripo naheadmaster anga aripo but vakasiya mwana achingorohwa achikwara zvaanga achiita vakatya havana kutyaba vanenge vachitoti nekuti vatora mazepe nekuti vatora mazepe kesi iyo haisitombori kesi zvamuchose because inini what I believe ndezvekuti mamutorina kana magadhi acho I think akainvolva because magadhi isu tinoziva kuti basa remagadhi ndiro kusenza manheru saka vana vakapinda sei magadhi aripo that is my major question and I asked it for our teachers kuti magadhi anga aripo basa remagadhi nderechii. So because I also said it kuti I think magadhi are involved vanogona kuve vakatotuma vese nekuronga dhiri vese remwana ushu kuti inda unodi unotora mazepe nekuti magadhi anenge achida kudlawo mazepe aya ndozvandikutora zvakaitika iranga ridhiri nokuti kutaura kwakaitwa pana mai vemwana namai vemwana kunonzi vana vakapinda mutakishop hakuna kunzi mwana and asi pari kubuda mwana 1 ko vamwe vana vakapinda mutakishop vari kupi ende vakaitwei iyo yekutoti vamwe vana vakapinda iyoyo isi hatinakuzobriefwa manje hatinakuzotaurirwa ba titori meeting yekutanga iyoyo apedza kuti ndakadi ndakasumudza muoko ndakaita courage ndikati sei ndanzwisisa zvamataura but mwana agoni kuya bhozi takishop engeri mustaff room mwatatiri saka mwana takapinda mustaff room ozokwirawo angasingakwidzi ndikati sei chirapataura kuti ndakapinda nani hazviri kuti pamwe zvakainvolva isusu maticha ndainzvenga hangu kuti magadhi ndakangoti hazvina kuinvolva vana vakuru here ndakangoti I think kuramba kwari kuita I think zvakainvolva vana vakuru ndikati I think mamhanya ndizvo zvavakaita makamhanya only person ndakagona kutaura vamwe vaida kutaura but vanenge vachitya havo like what I'm saying izvo because I don't feel any because initotaura chokwadi ndizvo zvakaitika pachikoro saka handiwanzi chinhu because ndinotorwadziwa kuti vana hasikwanika saka I have to say the truth. Right. Saka nyaya yacho itori ameno zvachitori complicated chaiko
very twisted, right? Mwana uyu ashayikwa aenda, makaudzwa here, makazonzwa here naheadmaster or something vachitaura kuti pamwana uyu mwana anonga jira rake chete aenda naro zvimwe zvesemafoni and everything asiya. Vakataurawo here headmaster vachiudza staff. Kustaff angasingachatoudza staff but nazombotaurwa panyaya yegumbezi akatanga kutoinzwaona mai wacho akutotaura kuti nyaya yegumbezi but nyaya yekuti foni asiya foni pakangonzi asiya foni ndipo takatanga kukwesena zuva racho kuti asiya foni yake nemari una body masa tikati mwana tingamuti atiza osiya foni munhu wese akareza makwesenziwo but headmaster wacho anotyisa headmaster iwo vanotyisa vanhu vakawanda vanomutya haana mafriends but just a few vanhu vanoti mafriends but majority of staff haimbori mumhosva yacho kana haina nenyaya yapa vautosympathize nezvakaitika but vanenge vachikautaura ndakafanira kuti mukaita investigation mukabvunza paine vanhu vakawanda hapana chokwadi chobuda ndizvozvo inini ndindega ndatine magatsi daenda ndiripo ndaigonotaura chokwadi kuti ini let me tell the truth zvakaitika ndezvizvi but others vanenge vachiita fear of the unknown yekuti headmaster anogona kuzoti dai kana zozwai kana kuzwai. Alright. Ko panyaya yaitika muvana imi sevadzidzisi obvious munotaura maitaura nevana maimbonzwa zvakawanda kubva kuvana vechikoro aripowo here mamwe mashoko evana amainzwawo vana vaisympathiza because nezuro takanzwa kuti kune vana vaizezera kuna ana chibebi hondi kune vakaenda nesuro achiti vosvika vohaga ana voti kuna ana justice has to be done because ana anomira anoshanda nevanasikana nevanakomana girl child brand ambassador saka vainozevezera ana kuti justice for Levi must be done vomira umoina futi ogaga ana kuti ozevezera achidaro handiti murimo imimi pachikora panguva iyoyo hamunambosangana nevana here vaibudisa mashoko akasiyana tidedi kutaura mazita evana vaibudisa mashoko akasiyana siyana enyaya iyi yekuti pane dzimwe ndaiticha mafomu 1 ndaiticha mafomu 3 ndaiticha mafomu 4 ndaiticha mafomu 5 ndaiticha mafomu 6 kubva pamafomu 3 kusvika mafomu 6 vanhu vese vakapa testimony kwandiri ndiri muklasi vachiti semarwerwo aitwa yaLivingston ndikati but headmaster anodaro sei anoroisa mwana zvakadai titaite discussa muklasi saka wasikana wanyatsoziva nyaya yacho the current form 4 zvakati mafomu 3 vakarohwa aripo wachitobva wakabuda muhosti wakauya patakshop the current form 4 girls varipo maborder they know this story then angari maform 4 last year vanoziva ende wanaitota kuti isusu we are prepared to testify for this issue saka zvese zvautaurwa kuzianzi ari kuSouth Africa takatongoinzwa hangu pane nhamba yekusouth Africa and so whatever what headmaster is doing ari kushanda neSDC ari kushanda nemupurisa akarova mwana naheadmaster so that we divert attention chokwadi chiripo ndechekuti mwana hakuna mwana hasi kutowanika chokwadi that is the truth chiripo zvekuti headmaster ari kuda kutorwa ari ega kana paitwa mainvestigation ngaatorwe maindividuals nevanhu vamwe ndinozokutaurira kana muda kuita ndokutaurira kuti torai nhingi because there are other medium akaripo akachema akati dagi mwanangu zvakaitwa mwana angavangada ndikazoti vakomana madauraya mwana here munhu ndakazwazi pakabvunzwa pamberi paheadmaster akati anamborowa but that person anyazoziva marori akaitwa mwana akachema akati dagi ndakanetseka kuti zvaitikirwei and so whatever she was there that person so meaning to say kuti kuvana information vanayo but chiripo ndechekuti vanotya kutaura and probably vamwe vana vakatodza vabereki vavo but vabereki can't come forward because vana vachiri pachikoro vakutotyirawo vana vavo but vabereki kanga tifungisise kana uine mwana handiti whether mwana akaona information akakuudza ukanyarara chinoitika mai ndechekuti zvazvinoita manje mangwana zvinofuma zviri kwako iwewe handimaona because mwana mwana womunhu wese handiti saka justice for one is justice for all vabereki ndo varipo vabereki vane vana vari kukutyoriko vakati wandei handitika vandoziva vari panapa vakati ndine mwana ekosime ndatobvisa mwana ndine mwana ekuda kutobvisa mwana handitika kana muchiziva nezvenyaya idzi and you chose to keep quiet guys it's wrong teacher vaita magatsi ekubuda pachena kuti ndo zviripo ende mazita vakutaura kuti I'll give you vachaprovide mazita ematicha aya handi isusu chakavepo manje guys takuita private investigator because tatoona kuti kumapurisa kuri kunetsa uko animaona so let's resort to private investigator guys we look for our own private investigator achafambira nyaya idzi handiti the teacher is there to be a witness havana pressure varipo kana kubvunzwa nhasi vanotaura varipo animaona vari kuzvipira mubereki
vakaziva kuti kumwana kungonzi ashayikwa wakomana kungonzi mwana ne19 years angodisappear just like that apa ari pachikoro zvakaoma andimaona. So Mr. Douglas tinoda kukutendai, mwari kuitire zvakanaka, rambai makadaro, musagumire pana Livi apa chete, rambai muchishanda namai vaLivi, rambai muchishanda nesu kuti tisvike chaipo chaipo tikuda kumwana whether mupenyu whether vakauraya mwana ngavape mai vaLivi closure, vazive kuti mwana wangu ari pakati. Kana mwana uya mabhonzo, mai vaLivi vatore mabhonzo emwana wavo vanochengeta vazoti mwana wangu ndakaviga apa, handi zvimwe zvisizvo zvoteera kumashure, because as it is right now it doesn't make sense. Taurai advice kana makuinvestigator itai zveprompt zvai musapiwe wana nechikoro kana naticha ba wana wangotorwe zviri random mukangoerekana manzi pana ticha ari kutora wana chete vanenge vataurwa kuti musabvume nyaya iyi. I know headmaster is so evil. I understand him. I know him from history. Zvakaita macases amwe 2 atoriko ari painting aifanga akachajwa nawo ekubata mwana magaro nekubata mwana mazamu. I understand all those things. But takangotowa munhu arudai but otherwise I know kuti ikangwezwa zvekudai munopuwa wana wasiriwo. Wanenge wachinzi munotopuwa wana wanga usitoripo panguva yacho vakauya manyukamas. ndizvozvo. Saka imimi ticha sekufunga kwenyu izvi hazvinei nekufunga kweruzhinji kana kuti chi, sekufunga kwenyu imimi ndimaigara pachikoro ndimaishanda pachikoro, what do you think might have happened kumwana? Inini chakauya musoro mangu ndechekuti ndakafungidzira kuti since mwana akatochwa ende akanyatswa pamberi pewana, I think kuti mwana akazvisungirira. That's what I think. Ndofunza kuti mwana akangobuda akapinda musango anowana mishonga kana vazvisungirira. That's what my submission. Alright, panobudika here zvokuti mwana anogona kungobuda nekuti panonzi pane magadhi? Yeah, why actually is bit porous now. Yeah, porous you vanongogona kurowa waya wotongobudawo. But kana akazvisungirira, anenge akazvisungirira pekuti nanhasi 6 months asina kuonekwa? Ndakazoshokeka negumbezi kuti gumbezi riri kushayika. Pamwe anogona kunge akangofuma akatongofa because akarohwa beyond threshold yetorture. Saka anogona kungofuma akangofa masa akasvika akangoita madhiri ake ekungotora mwana vaenda kurasa rega. It's also a possibility. Nokuti ndichibvunza kunonzi kuchikoro ichi kuzere mapako nenzizi nechichichi ameno kuti ndizvo here? Yeah, it's true. Tiri pedyo nemakomo. Saka headmaster wakatoma nemoyo wakaoma. Saka anything is possible because mwana asikupanika. What do you want isusu chatiri kungoda ngechoti mwana tikangopuwa mwana aripoka you will be happy. Tongoti is fine mwana anoika but vanhu vane mhosva iripo. Mazita ekuinvestigator kutafu ndopai hanzi boarding master akaramba akati vanzi akataura pride kuti iwewe hamunobva makambotenderwa kubuda. Saka meaning to say boarding master aripo mudoko wacho ane something to do with that, ane akakonivana naheadmaster. Yeah, because it's a question futi taibvunza one zviro kuti pana mumadhomu kwese kune kuna boarding master vanenge variko handiti. Saka vachiona mwana achibuda mwana asipo vanoti mwana akaende ende ibasa ravo kuti mwana vamwe achinda kuchikoro vanotomutsa mwana kuti wai usiri kuenda kuchikoro handiti. Kana achinda kuchikoro achirwara kuti handiri kurwara vomeka plan yekuti mwana maybe mwana aenda kuchipatara chechikoro clinic yechikoro kana kuti kupi handiti. Vachiona mwana achisara akavata head boarding master vakati kudii vakangozviti. Saka mwana wei kuchikoro akavana anongosara vakarara hapana anobvunza kuti wai wakarara, because probably head boarding master is the last person kuona mwana. Mwana akarwara anozviziva kuti mwana arwara ndi boarding master. Yes. Every day ocheka kuti mwana ari sei. Kana arwara ochitora mwana owaita admina oendeswa kuchipatara. Saka kana vachiti havazivi kwakaenda mwana. Saka meaning to say headmaster and boarding master are responsible for the missing of mwana. Yeah. And background yekuti wakamurowa kurowa ngamusambotenge hapasambotenge papa because imi musatange matsvaga kuti mwana akarasika ba. Tange macheka nyaya dzatanga waidentified kuti mwana akarohwa here. Then from there kana maita investigation then ndozvichizouya panyaya yekurasika kwemwana. Hatiuziva kuti mwana anokoneka but tinotangira kuishe kuti mwana akarohwa and don't involve kana muita don't involve madizvitsi munyaya iyoyo because madizvitsi ari kumidza kuzwa tipin ari yemunhu is a perpetrator ndiye munhu akanga achiinvestigatwa but is now involving investigation. No, Mandizvidza apa now we takufambira nyaya dzekuti Mandizvidza achibviswa pakesi ishi. Ndo first step yedu iko zvino kuti Mandizvidza achibviswa pakesi ishi. Ndo chekutanga.
hatichadi manizvidza pakesi iyi ndo tine kodzero kekutaura kuti we are not happy nemupurisa kuti nyaya yedu ndo chekutanga nyaya yanga ichibviswa pa kana dai zvai tichakumbira kuti kesi ngaipiwe kana mupurisa ari tobva kana kuharare chako chako achienda kunoinvestigata kana kwamutare kucentral achienda kunoinvestigata nyaya ishi because zvemunharaunda ewa zvaramba saka ndo first step atinoda kuita iyoyo handika miniwa kune dzimwe nzvimbo tichitawo futi tega nekusaidi tichiona kuti zviri kubatsirikana sei yaprivate investigator toitaura pano because tikasaitaura pano toitaura kupi where will I mobilize you pasina public kuti muzive kuti tafunga zvotsvaga private investigator because we need to raise my funds pano. So if we don't talk about it, what will he do? He knows now he must know that we are coming with a private investigator to investigate this issue. What is he going to do? I don't know, bribe a private investigator. I don't think so. And the fungi. Saka he has to know that we are looking for a private investigator because that is something is not right. Something is fishy. Because mwana uyu truly speaking hakuna kuti mwana chero chinzikwa ikudika kuti guys mwana anga vati nyaku toti nyaku ndo ino disappearing without a trace guys hatongona pa TV na Discovery Channel kusvautoitika muZimbabwe kuti mwana anongodza ashaikwa akabuda akadai soka vato atorova zvachose tisatozoonekwa zvachose mukati muupenyu wake va teacher ndinoda kutendai Miss Douglas ini chake ishara nemikuseni sezvo ndine namba yenyu tichionesana pakamera ndichikupai kuti tufamba sei tasvika papi andika toda kutenda ino kuti maita zvakanaka strike hazvitwi nevakawanda kuti come forward information yakakosha kudai nokuti mutori key witness imimi chokwadi is my moral obligation yekuti nditaure zvakaitika newanzi pane zvinhu zvakaitika ndova nditaure chokwadi pane zvinhu zvakaitika Thank you hanzvadzi yangu, thank you mwara kuti zvakanaka sorai zvinhu zvakanaka regai timbo kana ngoteererawo zvenyu mune vamwe mukosi kuti tukuronge but inde chiuzopa feedback kuseri. Thank you. Right guys, ndo zviri kuitika izvi andimaona pachikoro apa. So handizivi pfungwa dzenyu kuti dzinokuziva kuti mwana uyu zvakafamba seka zvakaita sei I don't know andimaona but chavapo I think step yavapo right now guys is we need to chataura neteam kuseri tikwanise kuti vaende kunotanga kuti docket ngarivhurwe riende kune maoko ari right at least maive mwana vakuenda paground so at least vana madam bosi nana mhosva nana jeki vanenge vachifamba namai ava animaona vanenge vachifamba namai ava nokuti vakuenda paground ndo pandohwa kuti ndenda ndiripo ndainonoka madhozo sezvokwadi handadhora ndaisiya kusvikira justice yaitwa zvokwadi chaiko kutonyora matsamba chakana nekumba kwapresident ndainokumbira kunogara kunosvikako kunosvikuti please grant us this nokuti zvikunogara navo pasi 1-on-1 chokwadi ndainyora matsamba iwayo kana vanakomipasta vakanosvikako handitika vamwe vakati wandei vakanosvika vakagara president saka inonondirambirawo kuti ndandina ndisi politician asi ndenjifambira nyaya dzezvichemo handisi kufambira kuenda kunomwe anguti nyaya dzezvichemo kuti maigara baba garai apa handindi ndoga ndokumbirawo kuti ndibaye live button ndobaya live hamubudenyi mafesa sega ndibaye live button timbo ndichibvunza ndichikumbirawo tichionesana animaona kuti poitwa sei pakadai because Department of Education right now, Ministry of Education, we need justice for mwana ushu. We need justice for mwana ushu. Tukuda justice for mwana ushu. Department of Education, you are failing us. Demon are going to protect avana kushikoro. But it's like mutori in cows. Kids are being abused in kuchikoro. Vanwari kubatwa magara, vanwari kurepa, vanwari kumazamu, vanwari kudi. Antika murukuitei kurukunzi kune ma reports akafailwa this current headmaster aripo. Antonzi kune ma pending charges aripo. Ekubata mwana mazamu ne magara. Why is he still on that school? Why is he heading the school? Why is he still heading the school? Ipa pani nyaya dzakane dzakabuda. Dzaka investigate kwa dzikagumira kupi. Zaka investigate dzikagumira kupi nyaya idzi. So Department of Education I think is the next step zvakare kuchinda zvakare kuti kunovhurwa chi ndokumbirawo guys kana tabudirira ndokumbira chikumbiro kana zvikabudirira ndizvo zvinobudirira here kana zvikabudirira mukazoona masocialist akagara pasina mai munangagwa kana kuti nava munangagwa please havasi mapoliticians havasi vebato hani muri kunzwa tikuda kufambira nyaya idzi
sometimes zvakuda vanhu paground kuti vambogara pasi nevakuru venyika one on one muchitaurirana man to man kuti maybe zvinyatsonzwika because zvokungotaura sometimes vanogona kuignora hanimona saka mukavaona kuri kuti zvabudirira vanavo paground zive kuti kune nyaya dziri kunetsa handi tine girl child vakawandisa vari kurepiwa and people are going scot free tine boy child vakomana chaichaivo vari kurepiwa every day and being abused handika hapana chiri kuitika hanimona tine madrugs mitoriro yaparadza vana pazimbabwe hanimona hapana chiri kuitika ende chiri kurwadza nechekuti some of the top celebrities handi vari kutengesa mitoriro iyi zvinodhaka izvi kuvana and no one will ever suspect because munenge muchimuzariri celebrity renyu hamufi makasuspecta because munenge muchitomuti celebrity renyu but behind the back that's their side hustle yekutengesa mitoriro kuinnocent kids. And we all know kuti vana kuchikoro vane mapeer pressure achiudzana kuti ngatimboshitotoda kuona kuti zvinoita sei vakabvira vangosvika chiteka hapasina going back vakutoda they want more animaona so chekutanga the headmaster must be removed from the school and investigated animaona Department of Education we want a press statement we want a press release from you to tell us kuti what happened pakauya mai vaLevy kwamuri vachiripota nyaya iyi what action did you take department department makaitei right now probably you'll be watching this lecture anopenga out andika ndopenga but ndiri mubereki and you are also a parent if you are watching me and good department and uri kuti ande zvake zvenewo nde zvako and muri kuona uri mubereki newe sometimes sai zvimwe zvinhu pasaitika fambirai nyaya idzi nokuti chinoitika chekuti mwari hadhakwi ndio munhu wese mwari hadhakwi zvichauya kwenyu mangwana toda kuti zvinofamba sei andimaona so I just feel guys even kuti muzvikoro kumabhodhi kune vana nokuti vabereki vazhinji vari kunze kwenyika vari kushuvira vana vari kushandira vana animaona vabereki vakawanda vari kushandira vana vavo saka mwari na South Africa Botswana kwavari kuita mahouse girl kuti vana vagare kuzvikoro nokuti kumba hakuna kusira hama yako mazano chekwa we trust kusara nevana vako because nezvinhu zvikuitika vanhu vangove neutsinye animaona uri kushandira kuti vana vaende kuboarding school vana vari kushanda vana vari kuabhiswa vana vari kushekwa muzvikoro animaona saka toisepi vana voiswa kupi not everyone can afford andika kuendesa mwana kune Jinamundi because it's an expensive school and kune security tight not everybody can afford everybody can afford kuendesa mwana ku watershed and nokuti kune ma tight security chaiyo and tino vana ndisiwa kunena kwatinogona kuna natsonzo ikoko hanimaona nokuti pamwe mafees anenge ari reasonable and kuna na hama mission uko serima mission nokuti ndokune mafees ari affordable and it sakatodi at pofambiswa say now guys I'm going to open up my lines guys Minister of Education we want a press release nenyaya ishi tikuda press it otherwise we'll keep making noise patakuenda manje is if you keep quiet for long taku apply yawo mapepe kuti now as women takunosangana tuyatuita toyi penyu and zvichanyadzisa because it will go international hatisi kuita hondo nemunhu hatisi kudipa tikurwira kodzero dzevana and tichaenda maplaka tega kuti toyi tiripo pakende kuti we want justice for mwana ushu because ibasa renyu rekumeka sure so please tikukumbirawo press conference Anglican you have failed us vari tungamirira chikoro ndecheanglican ichi nyaya iyi chibuda what have you done as a church you preach about love every day munotaura kuti rudo you preach about kids every day you preach about love every day but these things are happening muzvikoro zvenyu under your watch and nothing is happening you have failed us Anglican diocese sorry henyu vakuru tinorespecta vanhu vamwari tinozvininipisa pamberi penyu but nyaya iyi yakaitika pachikoro penyu tiri kudawo press statement yenyaya ishi if possible ngaiitigwe pamasocial media platform apa tiri kuda press release inobva kuAnglican because otherwise we'll keep talking about this and hazvinaki ticharamba tichingodrega zita rechurch ofuchazonaki whereby you can just come out and give us your statement tona tichitobvumira zvenga tatiwirirani nazvo right vana vobva vamhanya kufanisa ndavhura angu malaini but anyway it's fine ndikaitinzwe chaunga kuti munofungei panyaya yemwana yelokola SIS-MELLY makadi ndiri daiti muri sei ndiri pangu makadiyo tiripo ndoda mbotaura an incident which happened again to the same school Anglican yo iri under
chakazoitika after ndabva pachikoro ipapo. Pane mwana akazvisunga pachikoro apa. We are very close isu tanga tiri hema-day students, which was very sensitive zvokuti mubereki wemwana akazongokudzwa kunzi mwana azvisunga. Mwana uyo anga ari form 1. But pakaitwa ma-investigations akadai sezvizvizvi. Inini I believe kuti headmaster uyu is running away because panofanirwa kuita school board. School board inofanirwa kuitwa involved panyaya dzema-investigations apa, of which pakaenda vana madam boss ndofunga havana kumboinvolvwa pa-school board iyoyo. Then the otadza kunzi aziwe pachikoro, especially maschools atinotarisa akaita vana Anglican, vana Roman Catholic, because ndo vanotorana maschools iwayo. Inini have been there pa-Anglican school, taitoranwa nema-Anglicans as run after away from the school chief, priest in charge, haasi kuziya nyaya iyi. Tozotarisa tikada kuti tinyatsoongorora nyaya iyoyi, pavakaendeswa vanhu avaratidza kuti havana kunopinda muofisi chaiyo yediocese. Dai vakanopindwa muofisi chaiyo yediocese, vangadai vakanosvikosangana naReverend Manonga, of which ndiye anomirira Manicaland diocese. And But wait, kana paine mumwe ari kufona musafone please. Kana muchiona pane mumwe ari kutaura, don't call in pane mumwe ari kutaura. Taurayi. hello. Taurayi mpedzi. I think so pakazoitwa investigation yemwana wekuzvisunga uyu, ndoda kudzoka uku, yakainvolva school committee board inenge ine ma-Anglican parents anobva from different parts of Manicaland vachirana, like inini ndakanga ndiri paSt Mary's, which is under Manicaland, which is an Anglican school. There is St Matthias Tonto, it's also saka inenge ine board yayo, ine mabodies akasiyana siyana. So pandoda kuburitsa ndepekuti after vaita ma-investigations avo pakazoonekwa kuti boarding master failed the child. Why? Because mwana airipota kuna headmaster, I'm being bullied dormitory every night. Mwana headmaster vaizvitora lightly to an extent yekuti mwana akasvika pakuzvisunga. We lost the child, the parents lost the child, we lost a friend, which was very bad. Isusu tanga tiri munharaunda takatoenda pasini because we just walk away from 15 minutes tinenge tatosvika pachikoro, which was very sad. Saka ndakudzoka kuSt Matthias. I think the first thing inotoda kutanga kuitwa kana mai vemwana vaenda, ngavaende vanopinda mamutare, vanoona that board vanotondera kunofanirwa kuti unopinda muManicaland diocese yacho chaiyo. Handifungi kuti ingadai yakanyararwa semanyararirwa iri kuitwa pakuti iko zvinozviti ane 6 months down the line hapana chiri kumbotaurwa. And yet vanhu vese vane vabereki vevana mostly they come from Manicaland Anglican churches, which is very bad. Saka patori nema-loopholes akawandisa. Inini I would like to give you maybe number dzemumwe munhu wandinoziya. She has got a punch, that person. Ndinokupai number kuseri motaura naye. Munhu iyoyo, she was also a board member paSt Mary's pakaitika nyaya iyoyo. I think maybe if you explain kuti munyatsomubvunza kuti tofambawo sei nenyaya iyi, tinoda kuti tinyatsoziya kuti how can we go kuita kuti musvike pamudzi wenyaya, ndo patori nenyaya chaipo. I think these schools, especially these Anglican schools, kana achizotoranwa akaona kutoona kuti headmaster kana aritori neweakness anoranwa napriest of charge, mufundisi anenge aripo, plus the board member ndo inotorana chikoro. Headmaster anenge asitomborina a lot of sayings. Chake iye is to develop the school nemari dzaanopiwa nekomiti inenge yaita yeschool committee. Saka izvi zvinoonera ndiri kuita ndeyekuti headmaster nyaya haiko kudiocese ndochekutanga, priest in charge havasi kutomboiziva. Tobva tatarisa futi kuti komiti yechikoro haina futi nyaya, of which iri kungovharwa pachikoro ipopo apapa. Saka nyaya ngaitotangire from the diocese so that diocese can check kuti what is happening pachikoro chavo. Kana vabereki vachienda kunoprotesta kuti chivharwe, chochitovharwa. Kana kuti wabva kumusoroko they can get a go ahead manje kuti ma-investigations anyatsofamba zvakanaka. Zvakanaka ikola maita basa, thank you very much. Gaiti mbofamba noti kada kuti tore kuti uyu anotitaura ina ningi oti panhamba uyu otaura ina ningi tikaita confusion chai yakawanda pano. Chimborega iwo chimboshandisa knowledge dzatinadzo nevamwe vari kutibatsira vari kokoko kuZimbabwe timbona tosvika papi. Yeah, it's okay, but ngavambozame izvozvo. All right, thank you so much. Thank you my sister. Right, people vanhu vari kufona, please let's respect one another. Let's respect 2 minutes each.
2 minutes each. And ukanzwa kuti pane mumwe ari kufona, please don't call in. Imbomira. Ukanzwa kuti pane mumwe ngatsaita imvo ngambo volume yame yanga ichienda because umwe ari kufona direct call, iwo ari kufona WhatsApp call. Saka inobva ya override. Anditika ngativana ne 2 minutes kuti munhu usada kutaura awane kutaura. Anditi because this is a national matter. Anditika munhu usada kutaura. Yellow caller. Hello, caller. Hello. Yes, 2 minutes. Murisei. Tiripo. Visai phone yenyu pa loudspeaker. Visai phone yenyu pa loudspeaker. Okay, hello. Hello, visai pa loudspeaker. But munomuziva personally mandizvidza. Amandizvidza. Ndekumanika ndekuna ndimpurisaka wakuna ndekumanika ndiko. Eh. And then Sadomba is the manika that's a good ipa. You know, ndekumanika ndiko. Ofin Yeshua ndiyo alibana Okay. No, chirikuitika guys mukuti ma method akola is not the same school. Hani muri kunzwa. It's a different school. Yakaenda iye. Antika ne kuri kuitika izvi. These are two different schools. Chingoriwo chikoro che Anglican, but chisi chikoro ichi. Hani maona. Saka I think vakuru vema Anglican aya avatonetsi kuwana vatoriko vakuru ndo vatakuda. Hani maona. Kwete vekuti Manicaland kana kuti vekuti Harare Central kana kuti vakuru vacho vanomirira overall ndo vatakutoda kuti tsvage pano nyaya idzi address kwedzi. Kola hatisi kunzwa funyaya hatisi tombokunzwa izvo chose fone nyaya sitomboita zvachose hatisi kukunzwa ipi. Haisi kutoita foni yenyu anoti yakafa here inenge yakafa speaker. Okay, thank you. Alright, sharp. Right, foni yaviri kunetsa asi kutombonyatsodzwa tangu yamene vakaisa loudspeaker or what? Andizivi. Hello, caller. Hello, Simili. Alright, caller. Now anyway, zvino ma advice, mose muri kuenda ma advice andiri kutora pakapa. Tichatora yani tosiya yani. Ndimbobvunzawo. Chetora yani tosiya yani nokuti mose muchauya nema advice mose muri kupa ma advice yenyu comment section mose endere mberi kola mwana uyu asisiri mpenyu. I'm sorry kana ari mpenyu from that day rakashaikwa kuchikoro until now angadai akaconducta maparents ake or anyone if he was afraid kutaura namai vake because ane nyaya yakaita musikanzwa kuchikoro yakataura nedzimwe hama or someone else until now. Alright, thank you very much caller. Regaitinzwe vamwe. Hey, madhari zawo usafone pane mumwe vanenge vachifona. Haya. Hello caller. Hello, caller. Hey, caller. Yes. All right. If you remember well, ndakakufonera in his room akuseni. Ndikati divide and conquer. Ndoiri kudikana panyaya iyi. Antimanzwa zvataurwa naticha ava vari kutaura kuti information iripo pachikoro ipapapo. Information yesiri kudikana iripo pachikoro ipapapa ndo pane information. Information iripo pachikoro. Zvikoro izvi zviri mudhuze nemavillage. The nearest maticha anorora vanhu. It's a good school. And at this time we are calling upon vana vairara naLivingston mudhomo kuti Livingston akapinda here mudhomo. Pana akataurawo naye akanzwa kuti Livingston mupenyu here. Livingston akapinda here mudhomo.
transpired. If it means kuti panoshandiswa method yes, handapera pavo ndokutaura kuti musafane pane umwe vanongoramba chifona tina chatichawa ina hapachina. Hello, taurai muri kuita mutonga tine zvatotombozwa isi muri ngokatirana vari kufana director munobva mainda volume. Alright, kuti if it means kuti panoitwa iyeye suggestion box iyeye yekuti vana vongonyora vongonyora that I agree. If it, yes, because parikuti kana apana chamuchawanditika chamuchanzwa hapana ndimazvionaka vari kungofona nondodive diwe kola donai henyu donai. Hello asi naikola mamusingawo kuti pane umwe ari palaini. Taura henyu. Indikuti ndakatsvaga madhometi akaona ngatina ichirundiriva akauya vairara naye ufanira kunge vane information zvakaitika kuti vakamusiya here akarara vachinononyera kisemu ndotangira ipapo kana vakamusiya akazobva kupu kana vakamusiya akarara ndovana vafanira kutsvagirava madhometi ndomawitness akanyanya kudiwa izvozvo. Alright, thank you very much Kola, thank you. Right guys, muri kufunga kuti mimi poitwa sei nya muri kufunga, what do you think about nyaya iyi kuti mwana uyu ariko here somewhere kana kuti chi muri kufungei pfungwa dzenyu mimi dziri kuti chi? Hello Kola. Hello. Yes Kola. Mushe kanjani? Gonna take that mwana angagona kuzvisungirira achisiya everything, at least maybe angadai akasiyanyira eno. Very way sister would not go and communicate with him because I can communicate with his sister. Story yekuti mwana akazvisungirira no, kana kuti mwana akatiza haangatize negumbe chete achisiya everything else, achisiya mari, achisiya phone. So my thinking is that caller akafona yeye achiti KG6. I think KG6 is the way to go now. Sis Mary, thank you. Thank you very much Kola, thank you. Zvakoma naivedwe amusi kunzwa here kuti pane umwe munhu anenge ari pasikadi. Hello. Taura henyu Kola, muri sei? Tiri kwedu makadini? I end up toilet dresses. No. Kola nyarara yenyu apata chatombowa hapana. Tichawo hapana zviri kuitika pamafona paidrama. Asi rei guys, magagarwa nemweyo wechineni. Amuku muri kuona kuti pane umwe munhu aripo chiwa matumbo kutomuvharira ka. Saka program yechi chaindika mberi sei. Taura dzokoro dza imwe mamutara zvinhu zvine musoro but hatina chatanzwa. Zvatotanga video, zvatotanga imbotomirai. Uye zvaaienda kutoilet regonza hapana pachamborara usiku asingamuka asingaende kutoilet. Hapana. Kana anga akarara padhuze naye usho kumabhedhi kumadhomu kumaboarding schools vanoisa mabhedhi padhuze ichi padhuze nepadhuze saka amshuwa mwana uyu kana anga ari akaunzwa akatotenda Mwari but chokwadi chacho asiri akaunzwa.
All right, thank you very much caller. Gaitins gave more diagnosis. Hi. How we bodo. Hello caller. Hello, SIS MELLY. Anzi mwana ariko kamkwadza stella 6 months. 6 months. Taura yenyu call. SIS MELLY. Kuti muzoreporte kumapurisa handiti. Kumapurisa kumapurisa avadika yese vanoda inotoda information chatobatsigwana baba vaya iko zvino kungotaura isusu hedu pachedu pfungwa dzenyuwo kuti munofungei panyaya hazvisi kunyatsobatsira because mapurisa emuzimbabwe chaiyo they will not do anything about this issue just like they haven't done anything up to today. The information yese yaitwa nana madam boss nezuro neinformation yese yamaita imimi marimwe zuro that headmaster should not be in that school right now. He should be behind the cells. Bese mapurisa akarova mwana right now should be behind the cells. But zvinotiratidza kuti Zimbabwe South Africa kana Nigeria. Let me tell you why. Because the people there, the general public, they take the law to their kune mwana akapiswa nastepmother zvisingaite because mwana wefootballer havazi kusungwa uyu mwana akudaiso vanhu chii chiri kuitika muzimbabwe because it's a lawless country. So inini zvanguka it's high time tatsvaga n'anga yemashuwa ikauya iri ichiti nyepera tinoirova iyo n'anga yacho mushonga izvi zvakuda mushonga zvakuda muroyi chaiye muroyi wemashuwa zvekwamwari anogona kuroya. Honestly hapana mupurisa achakubatsira. Let me tell you now hapana munangagwa achabatsira panyaya iyi ndikukudzai right now. There is no Mnangagwa, there is no police, there is no education authority which is going to be helpful. Zimbabwe yakuda kuti behind the closed doors titobatani titokwire kana kuenda Nigeria chai vanhu vatange kupenga. They won't be killing the children of Zimbabwe like this willy-nilly, SIS MELLY. It's enough. It's enough. True. I agree with you 100% caller. It's very enough. Nigeria headmaster aiswa mataya around his border petro kuti kana muno essay. We are too soft. The education we are very educated people. We don't do violence. It's not taking us anyway. If the country is being violent, if the government is being violent, if the authorities are being violent, then we should use violence. What is going to happen in Zimbabwe? Zvino nganga iyi naikola nganga tikaiwana ikauya ikatinyepera imi zvamuri UK munouya iri kotibatsira kurova kuna Africa. Ndati tiri kuda n'anga dzemashuwa nevaroyi vemashuwa. These police vanhu vanengara zvavo havasi kutombodza havasi kupiwa training havasi kunyatsoitwa ma retrainings. They don't know what they're doing. There's nothing like that. Imagine. Yeah, hapana kumira mushi. Thank you very much. I like the passion and the fire that is in you. Kuita kuti kana torova nganga yatinyepera pano, we have to wait for you. You fly down here so that we help each other destroying this nganga. Don't chaibo, this is nonsense. Why are we going around the bush for? This is nonsense. You can't raise the child up to. What kind of nonsense is this? Government they are not helping. Danita ni makoda saya. Chasivi Danita. All right, thank you very much caller. Thank you. Again it's me phone. Thank you. Hey.
let me switch off the phone. I'm switching off both phones. Right, guys, this is what I'm doing. Auntie, ndichaedha palive apa. Ndichaedha palive nokuti zvokufona zvaramba, guys. Hamusi kuteerera. Zvokufona zvaramba pane tiri kutombonzwa. Because muri kungo hapana chiri kumbonyatsa kubuda chekuti chingatonzwisisa mapoints tarifamba nekupi. Hanomaona, muri kungoramba muchivhara vanhu vanenge vachifona. Anditika. Saka zvinoita taipa edha apa. Inoedha vanhu 4 ndokuti maybe muone kuti mwari kutaura umombonyarara umombotaura umombonyarara tichidaro nokuti zvokufona zvisikuita saka taipai maedha ndokuedha ipapa 4 people munokwana taipai maedha zvokufona ndichatori foni hai kani kufona ndichatori mafoni ngatite zvokuedha napa taipai ed ndikuedhei zvakachitungwiza zvakafanana chiro 2 minutes achina varongoramba chingo tsikirirana kudai saka zvitite zvokuedhana chaiko nokuti pafoni paramba ndatoidzima ini itai ed nai varoyi vedu vekuzimbabwe muripiko varoyi vedu vekuzimbabwe where are you? This is the time that we need you now. Hey, witches and wizards of Zimbabwe, where are you? Nai vasikana bona mbuya venyu vaya vakakura vachinzi vanoroya vari piko tikonekiteiwo zvenavo. Vana mbuya venyu vakakura vachihliwa varaini vaya vachinzi kwai vanoroya mbuya nhinge mai nhinge here ava tikonekiteiwo zvenavo apa pakadai apa ndopototovada apa ndopotovanidha apa kuti vambotionesa kuti haufa. Guys, imbomirai zvokutudza nyaya dzemaprofita guys. Imbomirai nyaya dzokutudza zvemaprofita guys. This is a very sensitive issue. Tofanira munhu wamwari panouya woti munhu ndikumuona tozoziva kuti munhu akashayika modi. Kwavo it's fine ikoko. Hatidi kudaro. Handiti. Zvokuti waifonera muprofita nhingi azouya akadai. Panonetsa guys. Kana ari mupenyu zvichaoneka. Handika kuti mupenyu. Tovadedza pana kuuya kuti munhu amupenyu kodonzi kune identify bhodha toti kudii motanga futi kuvaundura ndini hanimaona makuundura futi munhu wamwari ndini saka regai timborega kuinvolva vaprofita panongoda kuti pachagoti munhu aripi kana vati vanyora kuti aripo mupenyu aiwa tinotenda tava nehope kuti mupenyu chinga vachitibatsira kuti zvinotoita seko kuti auye anowanikwa sei mwana uchi kwaari kwacho. Our wizards and lizards, we love you so much. Our wizards and witches and lizards of Zimbabwe, we love you so much. Where are you? We are looking for you now. Please come and rescue us. We need you. Things are not going well. We are looking for our child here. Help us, please. Help us, please. We love you. Vanatete vedu vairoya panapa ndopataakuvada vanatete vaya kura chifio chii vanoroya dhaa pataakuchivatsvaga manje this time vachiuya pano. So muona kuti hakuna varoyi techingovhundusirana kufambawo techingovhundusirana kufambawo varoyi chaiva hakuna techingovhundusirana chete muroyi chaiva hakuna vakapera nguva yacho iyoyo nokuti panguva yakadai sinopema kuti tauya isu tigai timbozamawo our powers timboonesawo mapowers ndokuti aime kuzvipruvha kai ndotiembe kuzvipruvha kai ukati kuti vaiti come forward ka kuti vatibatsire ndotiembe kuti muzvipruvhe apa tizive kuti chokwadi witchcraft inoshanda uyai come forward nesero dzenyu uye kuti drap kuri kudecline wani wati ndikued mawizards nemalizards zvose pakaipa right. Elite zvatiri kutsvaga izvozvo apa nguva inoi maprofita n'anga mawizards malizards mawitches zvose tungoti maresults ndo atiri kuda hazvina basa zvabva kupi zvabva uko eka kuti kupi zinozi mwana wangu ouya chiti akabatwa naye ruoko achiuyiwa naye awanikwa ndopa tiri kungoda chete isusu zvatiri kungoda chete zvezvimwe zvekuti zvazobva nani hazvina basa zvichiro mai vawana mwana wavo. Unoona chero mai vawana vana vavo chete
ende kola kwega wauye kuva PDH kwai chii kuPDH kwamagaya rusoro zvakuti mwana iwe kola ka iwe kola ka iwe kola ka ndiri pamhepo isoda kudaro iwe kola kupi azvaoma kupi kola auye kuPD kupi kuPDH kupi zvewe kuti auye usadaro iwe usadaro zvakaoma right panoda kuedwa here ndimboedha vamwe tione ndaseka asi vanhu ka kwai vari kwasanga sadi kupiwa pressure tapa pressure yakati tikukumbira iwe tikukumbira ndakupa pressure asi kuti panguva dzino ndio they must prove themselves, they must show us that they exist, Joshua, that they are there and they can do miracles. And don't tell me miracles. Ukata miracles kapa kada unofollow when one person vote kutevera kicho uya plus name bedra ko rotowanda because chicho achida kubatswa problems because tita zvoona background chicho kwari mwana akashaka kwawani kwakaena njiki saka time to prove yourself, time to prove yourself, right? Asika right vabereki vane vana patsonzo apa please do something, make sure kuti vanhu they do make sure kuti vana venyu vari safe. Anditika make sure kuti vana venyu vari safe, please make sure kuti vana venyu vari safe. Anditi make sure kuti vana venyu vari safe. Anditika right, I think guys kana pasina kuda kuedwa kuda kuti vaedhi na memory munozviri kuedha here ndambotira kuedha kwega tone mutanga kueditwa panyaya dzakadai ndapatanga kuona ukuru hwose hwevanhu ava. Phone yangu inenge kuramba kuedha menoti I don't know what's wrong with it. Kuramba kuedwa. Phone yangu kuramba kuedwa. All right guys. Saka tobatana zvakare muchikamu chinotevera ndika manheru. Prophet vazondifonera big. Prophet vandifonera big. Kwanzi today I am ready. Kwanzi na prophet wenyu today I am ready. Tichambobvunza uye mwana weyu kana vachinge vauya. Timbohwawo. Kungohwawo zvedu kuti zviri kufamba sei. Andika prophet hanzi I will be here manheru anhasi. Andikasaka moziva ende zvakare hanzi vane crusade kuno kuSouth Africa ndichakanda flyer racho saka muchakanda flyer asi paflyer pari kunzi pari kuda pazodiwa macontribution anozoenda kuti mubatsire prophet vavo kuti vauye. Inini I'm just thinking kuti semadiaries paflyer pane nhamba dziripo because pane zvinyanya zviri kungobuda buda zvakawanda just to avoid and to protect handiti zvimwe zvinhu zvinenge zvichiitika. I think madiaries vari kuda kuenda kuona prophet uko anditika pindai mugroup raiti murongai anditika muronga kuti kana muchironga kuti right isusu prophet sezvo muri kuvada anditika tichaita kuti tibhadhara 2 nights accommodation anditika bhadhara unganzai mari yenyu ikoko kumubhadhara mega straight accommodation anditi kana muri kuti we are going to buy this, we are going to do this anditika itai ikoko anditika other than kuti namba dzakapinwa idzi muise mari ikoko because already pata kuda nyaya dziri kuitwa disturb dzakawanda wanda anomaona but dzisinga involve prophet anomaona dziri kuinvolva vanhu vari kushanda around prophet anomaona but haisi nyaya yekuti ndingaudza zvangu pano saka imimi anditika imimi itai kuti mudaro vese vari kuti handizivi admin team yeSA kana kuti ingovhurai pegroup remadiaries, vhurai group remadiaries anoda kuenda kunoona chiprofet uku, vhurai group admin team muripo here mucomment section, vhurai group revanhu vanoda kuenda kunoona prophet uku mongoita maarrangements amuite kuko moronga mozovabatira venhamba idzi muchivaudza kuti isusu tichabatsira pakati nepakati nepakati nepakati. I think that will make sense. Anomaona, I think that will make sense. Kana muchitenga tiketi rokuti vadzokere mungoita izvozvo anomaona, I think that will make sense so that we try and protect munhu wamwana anenge asati anoziva munyaya dzinenge dzichiitika idzi. Anti mazviona
and some of us are new. Yes, tinogamuchira EG, we welcome you. Tsvaga chinzvimbo chako ugare unokwana. Andika Shumbres Bosi, open up a group for prophet, please. Itai group renyu prophet. WhatsApp edit multiple link, we add all the diaries. Varuda kuenda kunoti madate aripo. Andika do your ngikiri muvapa isi mari iri in writing moshita. Andika could I protect a prophet Josa? And more, so that we protect him, because zvinenge zvichiitika izvi avapo vanenge vachifamba havazvizive zvinenge zvichiitika kuseri and more havazvizive and more, right? Saka tobatsana manheru pano andika linki chaunzwa yekuti vanoda kuenda ikoko modi moendako monoona kuti haufa usada kungozotwa ungoenda mahara kutwa ndongozoenda mahara vasina manheru na 7 times dzevazwa ese woda kuzoenda mahara wana usakuti unobatsirana nevamwe apabvise kuti vawane kudiwo vatsirikana. Sindiswa wadi kuinda kwa Tilda naisindiswa indaka kwa Tilda kwacho handi pana pari pameli chitora nyaya yacho unopatise Tilda kukoko kuti tite Tilda ndauya nenyaya iyi handi wati nyaya inoda Tilda chiifambira chitora nyaya kuti ndauya tite Tilda ndauya nenyaya chiifambira ini ifambire chitora vape itora indonovapa vaifambire nokuti sapa chatiri kuita tite Tilda ndovega musabva vanogona kufambira nyaya idzi chitora unovapa itora unovapa ungatiuya uchitinetsa pano kuti utora zvemazita evamwe vanhu vasipo pano shu kuti ningazodai vangabatsira nyika yese vari 1 etisetilda nyika yose vagoigona vari 1 kasi vane masupernatural powers munhu wenyama seweneni. What she's doing you can also do it. You can do it. I can do it. Munhu wese can do it. Muyokurusanisa mufunge muyokurusanisa chaiyo chaiyo muyokurusanisa kingobva kingobva ngoya kuti kaina Zimbabwe yose shone nyaya dzinoitika daily muya daily Tilda vari kubata vakadai kuZimbabwe vedu havavati vachimirawo nedzekuZimbabwe isu tiri kuno kune dzimwe dzinouya kuno hapana dhoro wakamboitega kuita shoni nyaya dzevanhu nokuti vanhu vakawandisa kuno hapana dhoro takamboita kuita shoni nyaya dzevanhu kuno kuti vanhu vakawandisa vangapedzi vari 1. Exactly nai kukuda kuvhiringidza zita remunhu kungounza munhu kuda kupinza Tilda pakuti vaita sei ende kukusarespecta kutonyatsa kuti Tilda mukomenzi ndienda kuadresa zvaanyora zvakaoma titi tidonga chitonifonera mufunge she was calling me nezveingirigadi nenyaya iyoyi vachitotenda zvokuti dhiringa nditombotirai bhosi pandati pesatana navo ndandiri mubhengi vachitiwo ndikuinda palife I'm sure right now vapedza otombondifonera unorwisanisa musadaro zvakaipa vari pane mifoni right ndachitori vatsva vachinditsvagaona tirichirai kuchena koli yavo right guys saka ndizvo zvanditika tosiyana tosangana manheru zvakare andika tosangana manheru zvakare patinenge tichitaura different program but ndakuudzai information inenge yangouya nokuti malive aya edu aya ndo mawitness edu malive aya ndo mawitness emukotu anoona malive aya ndo mawitness edu iwaya kukotuku anditi saka tichange tichimachengeta pano panguti any information futi munongona ndadzoka guys tichingopaila malive aya tichingopaila iwaya ndo atongonoplaya mukoti iwaya malive ndo evidence baba vangachitaura papa ticha vasi Zimbabwe right now kana vasingakwanisa kuenda kuZimbabwe vakanzi vari kuda kuwitness tichanoplaya live yavo iyoyo ipapa ndo tichanoplaya kukoti koko animaona so guys moswera bwati katobatsira time musasada kuudzai andika mobata time regain mobata timu rekuZimbabwe tironge chimwe chikamu chinotevera kuti what's the next step forward handi kutobatsirana navo kuti iyi kuvapedza right what's the next step forward chinamberi takadaro handika so guys tobatsira time